Ndoda kuti nditaure nemi pamusoro pemwedzi uno waGunyana. Ndinovimba kuti munoda kuziva pamusoro pemwedzi iwoyo. E, kuti muzive kuti zvii zvakarongwa naMwari uye kuti zvii zvavari kufungira mwedzi uno. E, mwedzi wapfuura wanga uri mwedzi wokuziva chokwadi nemwoyo yedu. Ndichakuverengerai ndima dzakati kuti nokukasira. Chokutanga, Johani yetanhatu ndima yegumi nembiri tokupinda mundima yegumi nenhatu. Kwanzi vakapedza kudya, Jesu ndokutaura kuvadzidzi vavo vakati, Pane zvimedu zvasara zviunganidzei, hapana chinofanira kurasika. Murangarira pa musi uyu Jesu pavakapa zvokudya kumhomho yevanhu, Bhaibheri rinoti kwanzi pavakadya vakaguta, Jesu anobva ozoti kuvadzidzi vavo zvikanzi, unganidzai zvimedu zvezvi zvasara kuti pasawana zvinorasika. Imwe ndima yatoda kukuverengerai zvekare itsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chokutanga ndima yegumi. Kwanzi ndinokukumbirai nokukumbirisai hama dzangu nezita raIshe Jesu Muponesi kuti mutaure chinhu chimwe chete pasava nekupesana pakati penyu asi mubatane pamwe chete muine pfungwa dzimwe chete nemaonero mamwe chete. Zvino ndima iyi inonakidza chose. Ngativerenge imwe Mariko yegumi nenhanhatu ndima 20. Kwanzi vadzidzi vakabva vaenda vakanoparidza kwose kwose, Ishe vachishanda pamwe navo vachiita minana. Minana iyi ndiyo yaipupurira mashoko avo. Hameno kuti uda kuidza kuona kuti ndima idzi dzine dziri kuwirirana here. Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nenhanhatu ndima kwanzi kuti muzviise pasi pevanhu vakadai nekune vose vanotibatsira pabasa vachishanda nesimba. Ngaitiverenge imwe ndima zvekare, tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chetatu ndima yepfumbamwe. Kwanzi nokuti tinoshanda pamwe chete naMwari, imi ndimi munda wacho waMwari, ndimi chivakwa chacho chaMwari. Hareruya! Ndinovimba kuti matobata kuti mwedzi wei? Mwedzi uno Mwedzi wokubatana pamwe chete tichishanda pamwe chete. Oh, hareruya. Garai zvenyu pasi. Hareruya. Regai ndi regai ndiku ndikubatsirei kuti munzwisise kuti kubatana pamwe chete muchishanda pamwe chete zvinorevei. Kunogona kuonekwa pazvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zviri kusanganiswa pamwe chete kuti zvishande pamwe chete zvichishanda zvichiwirirana mukushanda kwazvo. Tinoona zvekare e, Tinoona zvekare pavanhu e, vachiunganidzwa vachirongwa pamwe chete kuti vashande zvakanaka pamwe chete e, kana kuti tinozviona zvekare kana pane zvinhu zvinobatana pamwe chete zvichishanda kuita chinhu chimwe tinozviona pamishini tinozviona pazvinhu zvakasiyana siyana ndokubatana pamwe chete tichishanda pamwe chete kwatiri kutaura ikoko saka mumwedzi uno ndo zvatiri kutungamirirwa namwari kuti tiite ndo zviri kutarisirwa namwari mona tiri kutendeusa vanhu vakawanda uye tiri kuvaunganidza vanhu ivavo kuti pasawana unorasika E, Mweya Mutsvene, tiri kuita zvese izvi zvichibatsirwa naMweya Mutsvene, tichiunganidza vanhu vese ava kuti vagogona kushumira Mwari nomazvo, vachishandira Mwari nomazvo. Tichiita saizvozvo, isu tinenge tiri kushanda pamwe chete naMwari, tinobata pamwe chete naMwari, tinobatsirana naMwari, tichishanda pamwe chete naMwari, tichiita kuti mabasa iwaya anyatsobuda zvakanaka. Haleluya! Saka ndozvatiri kuita mumwedzi uno, tiri kubata pamwe chete, tiri kubatana pamwe chete, tichishanda pamwe chete, tichibudisa chinhu chakanaka. Saka uchange uchishanda pamwe chete nesu here? Simba raMweya Mutsvene riri kutibatsira richiita kuti zvinhu zviitike, Mweya Mutsvene vachitibatsira. Tarirai pana Mariko paya 13:20, vataura zvinhu zvinonakidza. Kwanzi vadzidzi vakabva vaenda vakanoparidza kwose kwose, Ishe vachishanda pamwe navo. Haleluya. Ishe vachishanda pamwe navo, vachi vachivabatanidza, vachiita kuti vashande pamwe chete, vachishanda vari pamwe chete seboka rimwe chete, vachishanda vari pamwe chete seboka rimwe chete. Bhaibheri rinoti kwanzi Ishe vakataura shoko, vakawanda vakarishambadza, Ishe vachishanda navo, vachisimbisa nokutsigira mashoko avakanga vari kutaura. Saka Mwari vakanga vachitorimo mundima yacho, havana kungosiya nhume idzi dzichinoparidza, asi Mwari vakanga vatorimo mundima pamwe chete nenhume idzodzo, vachiona kuti basa iri riri kuitwa zvakanaka, riri kuitwa nomazvo. Haleluya. Kwanzi, Ndinemi nguva dzose kusvikira pakuguma kwenyika. Uye vakataura zvekare vakati, Pose pandiri ndipo pachange pakaungana varanda vangu. Ndomataurire avanoita. Saka tiri kushanda navo. Uye nemhaka yekuti tiri kushanda navo, tinoziva kuti tinobudirira chete, tinokunda chete, nokuti zvose zvavanotituma kuita hatizviiti tega. Kwai vakaenda vakanoparidza kwose kwose, Ishe vachishanda navo, vachitsigira mashoko avo nezviminana. Ndosaka Pauro achiti mutsamba yekutanga yekuvaKorinde chitsauko chetatu ndima yepfumbamwe, kwai nokuti tinoshanda pamwe chete naMwari. Hareruya! Tinoshanda pamwe chete naMwari. Tinoshanda pamwe chete naMwari. Hareruya! Saka zvino basa redu rasvika pane chimwe chinhanho zvino. Mumasvondo apfuura, vamwe venyu munogona kunge makapinda imwe misangano yatanga tinayo yataiita neRhapsody. E, misangano iyoyo yanga iri anga achingori mavambo ezvinhu zvaakuda kuitika. Ndorangarira makore akati kuti apfuura ndichangotanga kuparidza muLagos. Ndine misangano yandaiita e, yandaiti yandaitumidza ndichiti shoko raMwari riri kushanda, chitaura pamusoro pokushanda kweshoko raMwari. Saka taitora shoko raMwari tichienda tichinodzidzisa shoko raMwari apo, toenda pamwe todzidzisa shoko raMwari apa. Takuda kuzoona zvimwe zvibasa zvinhu zvakaita saizvozvo asi zvichiitwa nenzira yakakura. Ndoda kuti muone mashoko aJesu muna Matiyo yemakumi maviri nesere ndima yegumi nesere kusvika yemakumi maviri. Kwanzi Jesu vakabva vaswedera pavaiva vakataura kwavari vakati, masimba ose akapiwa kwandiri, saka ndini ndava kutonga kudenga Ndini zvekare ndava kutonga panyika. Saka endai henyu, dzidzisai marudzi ose, muvapinze muzita raBaba, rinova zita roMwanakomana, nero mwana Mweya Mutsvene. Kwaendai henyu munodzidzisa marudzi ose. Indai munodzidzisa marudzi ose, muchivapinza muzita raBaba, rinova zita reMwanakomana neroMweya Mutsvene. Tarirai ndima inotevera. Kwai muvadzidzise kuita zvose zvandakakurayirai imi. Muvadzidzise kuita zvose zvandakakurayira imi, ini ndichange ndinemi kwose kwamuchaenda kusvikira nyika ino yaguma. Kwai ndichange ndinemi kusvikira nyika ino yaguma. Uye vanosimbisa mashoko iwayo okuti ndichange ndinemi. Hareruya. Kwai ndichange ndinemi kusvikira nyika ino yaguma. Anosimbisa kwanzi ndinemi. Saka kwanzi hazvina basa kuti chii chiri kuitika, usavhunduka nokuti ini ndinewe, ndinewe, ndiripo pauri ipapo, ndiripo. Tarira ndima yegumi nepfumbamwe zvekare kwai saka endai henyu dzidzisai marudzi ose. Rangarirai kuti vakatitaurira kuti tinofanira kunoparidza. Asi kuparidza nderimwe basa. Tine mavhuserere, patinoenda kumavhuserere tinoparidza, pane kuparidza kwakawanda kwatinoita mavhuserere uye ticharamba tichingoparidza saizvozvo. Asi zvino tine rimwe basa ratakutanga zvekare ratakarayirwa kuti tiite iroro. Tichange tichiparidza hedu, asi tichange tiri kuita rimwe basa iri rokudzidzisa. Kwanzi dzidzisai marudzi ose. Dzidzisai marudzi ose kuti vaite zvandakakurayirai imi, vadzidzisei kuita zvose zvandakakurayirai imi. Saka tichiita edu mavhuserere edu maukuru tichiparidzira vanhu, taakuzonotanga rimwe basa guru zvekare rokufamba tichidzidzisa vanhu. Tichadzidzisa nenzira isati yakamboonekwa panyika pasi pano. Tichanodzidzisa marudzi evanhu. Tiri kudzidzisa marudzi evanhu. Mona, Mwari vari kuvimba newe kuti nguva yacho yasvika ndiyoyi. Saka uchange uchitsanangurira vanhu shoko roruponeso, uchiritsanangura. Pane kuparidzwa kweshoko roruponeso, asi pane asi shoko roruponeso iri rinodawo kutsanangurwa. Vanhu vanofanira kuridzidziswa, havafaniri kungorinzwa richishambadzwa, vanofanira kurinzwa richidzidziswa, kuvadzidzisa kuita zvarinoreva. Paunoparidza vanonzwa zvavo, vanorigamuchira. Asi paunoridzidzisa, vanobva vava shoko iroro, vanobva vaita shoko iroro, uchivadzidzisa kurarama netsika dzevamwari, kuti chii chavanofanira kuita kuti vararame upenyu hwevamwari. Vano, kuti vanhu vanyatsorarama, vashandise shoko raMwari mukurarama kwavo, vanofanira kurinzwisisa. Kune vakawanda vanongoparidza shoko roruponeso, vanongoparidza, hongu, Izvozvo zvakanaka hazvo, ngavaite zvavanofanira kuita, asi isu tinofanira kuita zvatakarayirwa naMwari. Vakatirayira kuti tinofanira kudzidzisawo. Saka takutanga basa iroro, uye ndoda kuti muzive kuti e, richange raka ibasa rakanaka zvikuru nokuti kuti vatsvene vavandudzike unofanira kuvadzidzisa shoko raMwari. Kuda mamusingazvizivi izvozvo kuti unofanira kudzidzisa shoko roruponeso kuti vatsvene vavandudzike. Asi hapana anogona kudzidzisa vanhu shoko raMwari. Handisi kutumai kuti munodzidzisa. zvinhu zvamusingafaniri kunge muchitaura pamusoro pazvo. Aa, haunodzidzisi zvinhu zvausingazivi. Ndoda kuti munodzidzisa zvakakosha zvacho zvinodiwa pakurarama kwavo, vazive kuti vangashandisa sei shoko roruponeso pakurarama kwavo. Shoko roruponeso rwaJesu vazive kuti vangarishandisa sei pakurarama kwavo. Ndo zvauri kunodzidzisa vanhu izvozvo. Wavadzidzisa kudaro vachanzwisisa izvozvo. Tinotaura tichiti tava vanhu veropa raMwari. Munoziva here kuti kune vatsvene vakawanda vasingazivi kuti izvozvo zvinorevei? Havazivi kuti vangazvishandisa sei pakurarama kwavo. Ndosaka vachifanira kudzidziswa. Pane munhu anofanira kuvadzidzisa. Havazivi zvazvanoreva kuti ndava munhu weropa raMwari, ndava munhu werudzi rwaMwari. Ndakazombokutsanangurirai kuti izvozvo zvinorevei, asi ndisati ndakuudzai, vazhinji venyu vanga vasingatombozvizivi. Asi wapedza kuzvinzwa saizvozvo, unofanira kuzoshandisa pakurarama kwavo, asi unofanira kutanga wazvinzwisisa. Saka ndo zvava kunoita izvi, wava kuenda unodzidzisa vanhu, uchitsanangurira vanhu kuti upenyu hwevamwari hunoraramiwa sei. Ishe Jesu vakadzidza pamusoro penyika yaMwari, kuti nyika yaMwari inoshanda sei, zvinhu zvinoitwa sei munyika yaMwari, upenyu hunoraramiwa sei munyika yaMwari. Vakadzidzisa izvozvo. Ndo zvinhu zvatofanira kunyanya kusimbisa. Ukazviwanira nguva izvozvo, unopedzisira wakuzvinzwisisa, unopedzisira wakunzwisisa upenyu hwemunyika yaMwari. Unopera wakupedzisira wakujekera, wakuhunzwisisa, wakugona kuhurarama. Upenyu hwevamwari hunofanira kuraramiwa. Haingori tsika yekunamata chete, aiwa. Vatsvene vanotori vanhu veropa raMwari. Saka vanhu vanofanira kurarama upenyu hwevamwari, vachiraramira Mwari. Unoraramira Mwari. Haleluya. Kwenguva yakawanda yakareba ndakasidza kubatsira vatsvene kuti vanzwisise kuti Mwari havararamiri iwe. Kuna vakawanda vanofunga kuti Mwari vanoraramira ivo, kuti Mwari varipo kundiitira zvandoda. Aa, ndivo vakakusika iwewe, ndivo unovararamira iwewe, ndivo uripo kuti vakushandise. Ivo havasipo, havasipo kuti vakuite kuti ubudirire. Iwewe ndivo unofanira kutobudirira. Unofanira, pane zvinofanira kuitwa. Ita zvavakakurayira kuti uite kuti ubudirire. Usamira wakagara ipapo uchiti Mwari ndibudiririsei. Aiwa, iti ndichaita basa rangu. Taura zvekare, iti ini ndichaita basa rangu, ndichapedza basa rangu nomufaro. Ti ndichapedza basa rangu nemufaro. Hongu, ucharipedza pachokwadi. Hareruya. Ndinofara chose pamusoro pomwedzi uno nezvatichatanga kuita mumwedzi uno, tichipinda kusvikira mugore, gore richinopera. Pane zvakawanda zviri kuitika.